Ndipangwadzi kasvikawo murume wangu ndopakaona murume wangu ndopakatanga kupikisa uye ndipakatanga kupikisa murume wangu. Maira musiri makondomu? Kamkani kamkarara mesiya atau kaira rapi wabah menyebu. Enggak ada pas. Anu nyai. Udah bisa baca Chikomba itu memang. Apa budi? Yakabuda mwezi wa 27 Oktoba kwenda kubasa mazuri. Sio kubasa ndakashanda kusvika mwezi wa 31. Patafuni wana sisi mukadzi wangu achiti mabutawa nemukadzi wenyewe katana sana mabutawa naye zvatizi vatifone nyi kuramba vatawasunza musha. Ndamboita ndambo ignore. Zatwa kuma 6 wandifonera kuti mazoita sei akuti miri yangu asita musha ngata uratiga ndiwafonera ndokanga pandawafonera kuma 6 katishwa ndikudzimbikana. Simuna akazvitakura pana kuti ndipinde muroti. Ndakasumuka kumazoe kuma past 7. Svika pa bus stop yedu padungu kuma past 10 chiburu. Bukan ndikapinda mushopu ndatombotamba sunuku dzakutinda kuma 11 pandabuda panoenda kumba pandatenga chingwa ndofurangura chingwa nedhiringi kati semunhu sina kumuudza kuti ndiri kuwe handizozotange ndomunesa kuti mukaundibika nditakure chingwa changu. Tichisvika kumba imba yangu yakapesana nerodhi ndakaona dhoo rangu padining rakavhurika mbichana so ndikanguti pamwe munhu angobudawo kuenda kurisesi. Kusvika paya ndakabata pebhegi yangu iyi kusvika ndikupinda ndikusvika pamusuwo ndikusvika pavhuranda padining ndikubvisa madhaga kuti ndipinde mumba ndipandikuona manyusa matopa atotokuramba mangu vana musaidza vana mudzosera mukana ndikutsvage mumba mangu kwaino mushuwa tikatanga kuwisana muma akati ndiwisa mumba imomo shuwa akandidonedzera pasi ndikavana nhonga banga vana cheka nebanga paruoko apo vabuda bhatisi vatyora dhoo puranga rekunze kuine dhoo vabuda bhatisi vandasara vandabuda vanamboshedzera vanhu hapana akabudawo senguva dzadzafamba ndika vandashedza imbwa dzadzisipo pamba papo vandakamudzingidza ndonga takamhanyisana nemusanga ndikaenda naye shuwa imbwa dzikazotera dzikazobata dzikanomumisa vanabata vandadzoka naye kana muti koyo kuzvitezvi vakatanga kuti ndiregerero handiregerero shuwa ndibata shuwa ndikadzoka naye kumba ndikaenda naye kwaasabhuku ndikanomutsa asabhuku nevadzimai vavo vakati mukai mutibvunziro munhu shuwa asabhuku akamuka nevadzimai vavo vakati yani Chicho wakabata chinozote chawo Chicho wakabata para nachanga anacho akatokupfira zvakashoti kumukadza ayangwa panzi unomwa tipedingi zvakaitika ndezvekuti rutivi ndasikuona ai ukunyepera asi wakachekwa unobanda papi vanga vakucheka kucheka sabhuku anozvizira sabhuku anonga yakanzi nowanza ina kuda yatonga sabhuku kuze tinzokuwa nekerechokwadi no sabhuku adaro teerera sabhuku kuti nyai pano Chikomba here hapana Chikomba ndochipi sabhuku uyu ndamutenga here uyu zvaataura ani Chikomba chiri papi yataura ndosabhuku wakuwa saka anofevha toda iwewe toda chokwadi anofevha sabhuku mukadzi ngawe sedza mukadzi wawe kwewewe unorarira ino murume asiwo kana munyumba unoti mwana anobuda akashata
Tirikubvunza mudzi wangu. Ndati unoraviko nomumasiri wako kana unominza? Wakazviziva. Asi ano zvaanokukanganisira kusei wakazobvisa munda nouti. Mimba ndoyana? Saka maita dhikidhi nomimbuzo haunoti zvakashata mwana paunosununguka paipaipa kureurura unenge wakureurura hazvitenderi wazvinzi vanhu asisiya kuda anomunopasika muudze kuti muudze mwana panzi ndati muudze usatye wakasununga kutaura namama mairame mese nemakondomu kangani kamukarira mesi yataura taira rapefirwa ukamunyeka kawandi makarara kupa akauya kumba achikuwana uye achiwanikana kumba kuti vachicheka iwangoro uye angauya mumba iwo akaita zvokuita Vatangakona achisunguka ndamurambidza paita napauye panguva yakasvika ndafunga kuti murume wangu ndiyawe notanga ndodzota kuenda musingazomushi wangu wasingazomushi murume wangu uyu pakasvika ndopakasvika chinokana kafunga murume wangu asvika njivhuradhobha singavhuradhobha asvika nerupindi tenesa nditi koiwa uye ndakurambidza kunyanyira wavo ndopanguva dzikasvikawo murume wangu kuedzana ndopakaona murume wangu andopakatanga kupipisa uye ndopakatanga kupipisa murume wangu murume wangu ndopaakabata banga pamukadzi pamucheka nebanga ndopakatanga kupipisa azvinova vanhu zvongu ndopakamutera vazongubata bhenda naye kunanateza ravangu ndako kange kunozorora une munhu ari pamberi ukakwena anuzamisa atisha chaivo mauchadzokako munochigara panzeva next case ndakujudgment yo Mombe 4 last piano Johnson Gore Johnson Gore ukabhadhara mari yeti fine 900 chete alright 930 azvinobati mutemo unozvakutedza unobhadhara munhu 5 chete azizokutedza izvo mari yedu yazvandachacha zvakwana munhu 5 zvaunobhadhara chinonosaina next case panyaya yabva kutongwa ndichino inonzi nemukoma wacho hazizoti bhizinesi rava kuita kana kuti kwete mukadzi nemurume wake gore rino chaichairo muzukuru wake akaripiswa Mombe gore rino chaichairo ikatombovenda padare pasabhuku rwehanda asi haina kutonga chinzi kuti ngabhadhare kanzi kuti inoenda kwamambo baba wemukomana uyu ndosabhuku ndo vakazoitora futi nyaya iyi vakutonga muroora vakamubhadharisa Mombe kune muzukuru wavo anonzi Shingi Mombe vavakadzi weruvo vasabhuku ndo vakabvisa bhubhuro rokuti mwana muroora achada mumusha medu muroora ndobva azopera kumusha kwavo kumadzima mukomana wemuridzi womukadzi uchibva anzwa shungu noti muridzi womukadzi nemukadzi wake vavandirirana dambudziko riri pano vabereka saka iwe nyaya yako iri papi nyaya inenge pakubvunza kuti ibhizinesi here ravaita pakutanga vakabhadhariswa Mombe pechipiri apa vakabhadhariswa Mombe aiwa regai ndikutaurire mese makadai somunobatika kuda kunzwa kutaura namambo asi kutaura neminyarai ari kutaura namambo chichemu zvaari kutaura kuti bhizinesi here ishuwa but pawaisa ajenda yako apasizvozvinzwisa dai kwanga kuri kuti takaitonga muno take chipiri kana kechitatu chizviona taikodzera kutaura kuti it's a business but apa mutemo hausiri kutedza mutemo
Wanzwisisa? Panopanda kukanganisira. Thank you. Ndotora mwana wako iwe ndio